Just was relax, no kunyengerera. Baby, no kunyengerera. No kunyengerera, no kutindi no kuda shamwari, yeah. Dino kunyengerera, no kutindi no kuda shamwari, yeah. Dino kunyengerera, no kuti baby dino kuda, yeah. Dino kunyengerera, no kuti baby wangu dino kuda, yeah. Andikonele we baby wangu ndene poti ndinokuda yeye rinosomoza musoro rawana saka ndosaka chona ndichikunyengerera ndinokunyengerera nokuti ndinokuda shamwari ye ndinokunyengerera nokuti ndinokuda shamwari ye ndokunyengerera nokuti ndinokuda shamwari ye ndokunyengerera nokuti ndinokuda shamwari andikonele ndokunyengerera nokuti pepe wangu nene pote ndinokuda ndokunyengerera nokuti pepe wangu nene pote ndinokuda ndokunyengerera nokuti pepe wangu nene pote ndinokuda rinonyengwa rinohwarara rinosumudza musoro rawana saka usadzobhaiswa pepe wangu nene ndinokuda ine ndinokuda zvakazama kuna kana kuti mumwe munhu kuti futi anokunda zvinhu zvakanyanya tine wani bebe tine kuti wacho wanokunda nokuda ayo ndokunyengerera nekuti shamwari ndinokuda ndokunyengerera nokuti bebi wangu ndine futi ndokuda kunyengerera nokuti bebi wangu ndine ndinokuda rinosomudza musoro rawana ndokunyengerera nokuti bebi wangu futi ndine ndinokuda ndokunyengerera nokuti sando same futi ndine ndinokuda ndokunyengerera nokuti bebi wangu ndine futi ndinokuda ndokunyengerera nokuti bebi wangu futi ndinokuda number one ndine mumu washono Just was Alexa 2020 towards